hahani vataka hahani vatakela indo hahani vataka vamucha vataka vamucha vatakela indo hahani vataka hahani vatakela indo vatakela indo vamucha vataka vavengi vatakela indo hahani vataka hahani vataka hahani vatakela indo Vachichena uyai tapa madho saka zvinhu zvedu tiri kufamba zvekutodero vachichena vari kumanya nemarathoni mashemari enzasi kudosara takuigirai madho maviri mamusiri kuzviziva kai mamusiri kutoziva ndakunyeperai saka tikawedzera 10 bags dzesemende then tabhataisa roofing yekutoilet saka animozva kuti katinoataka kwese chidzoka futi kumashure saka nemawindow frame epakitchen tavanawo bhatari kumota iyo nezvihuri kuitira kuti munhu unoda kuvavhurira havhuri saka bhudhi vangu vandakamboshandisa last time haiwatogwisisana chaizvo ndasvikawo varimo vakandimbirira ndikangotando zviripo then nhau yematanda I think ndichataura navo kuti tihoto vanokwanisa kutibatsira here matanda edu erufungu saka ndo zviripo izvi hahani uyai mbotaura ini ndiri kuteedza zvikuru ndavegirwa madhoo zvandanga ndisafungiri kicheni yatoperai mpasha yekuvati ndiye yatoperai handisatonairwe nomvura pakati pese ndainairwa nomvura akazvinezve ndazwa kufara chaizvo mwari uriyo mudenga ameni aronga kudai mwari wakanaka unza izvi mwari wakanaka nyatipa izvi mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka shamari yenakanaka mwari wakanaka yani aronga kudai mwari wakanaka nyatipa izvi chimbotauraiwo chinzwa mina nowamhani chauke nikaderuko nitwa kutsaka ngovu nyamutakuvile tivati futi takutafitela tindo tingahela letiya ende itwa kutsaka ngovu navona venyu vainjo vakomisa kutsaka ngovu apa tiri kunzwa kufara chaizvo ini ndotaura zvese kai tiri kunzwa kufara madho auya mazenge aripo zvese nesimende mukati umu tiri kunzwa manyukunyuku nyangwe isu tinobatsira vacho hatizwi usimbezvo tichiona tichidai haiwa tinomiramira ini nevanzi vaideruko avandi maini nivaga ndafara zvikuru vamiswari ndavo kicheni flati zvati bata isusu vanga tinoshanda hatina usimbe toshanda nenguva wese takasununguka shandira vamwene vangu vengi uya kuno vakuteni tavigirwa madhoo nemazenge nemahwindo
zvese tainirwa nemvura ndinobva kutenda. Masora sei vana vaMwari, ndinotenda nezvamuri kuita pamba pamai mucha. Nesu vari kubika tiri kutonzwa kufara nezviri kuitika kuti tarisingatarisiri kuti imba yamai mucha ichapera. Pazvakatanga taiti pamwe mafanizi, asi nhasi kada tonyatsa kuona kuti izvi zviri siriyasi. Tiri kutenda nezvamuri kuita pamba pamai mucha. Zofara chaizvo madigira madhoframe madhoni mazenge sapaimba zofara vati zvakanaka pakanaka kuti nane nemvura tinomubata neruoko runesimba Même Jésus aime battre Jésus. Il aime battre ma Dieu. Il donne un bat. Semaine de papi. Quoi ici? Ma zinc. Ande ma window. Pakite. Ande last time takatenga siyo. Kasi azwane mangu. Chayo chayo. Muone. Bana kuma pizza. Zanti. Kala dzasiyana batanti vatandipa pendini kuti zvifanane. Kuti anga asari wangu mukomana wacho. Wepa kitchen ndizi. Ndo ma 3 pen kai. Ndo ma 3. Ndaresha futi zvena. Ndizvo chaizvo. Vachiricha. Aiwa. Ndakuresha. Ana kuzotsvetwawo zvezvimame chimugano mugano. Chimugano ndozvi. Ozvi botoro botoro. Ndiwa. Mawindo acho tinomatenda neruoko runesimba. Tinomatenda neruoko runesimba. Mawindo acho tinomabata neruoko runesimba.
nesimba. Sisi Shero tinotenda neruoko nesimba. Tinotenda neruoko nesimba. Ani vedu tinotenda neruoko nesimba. Tinotenda neruoko nesimba. Vedu tinotenda neruoko nesimba.